na Jesu ndinoenda kwese, ndoenda kwese anotungamira, kuti asipo handina rufaro. Kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese ndina Jesu handisindeka, kana vamwe vandisiya aneni, kana nzira izere matambudzo, kuti Jesu aneni ndinofara. Kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese ndina Jesu ndigararako, apo ndimarepasira ndibata, ndinoziva kuti achandimutsa. Kwese ndina Jesu musha ufadza, kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityi chiro. Ndoda kukukwazisai vana vaMwari mukati mezuva ranhasi ratapiwa mukana naMwari tichiri vapenyu, watimutsa mukati menyika inofiwa nekugwariwa zvakadai. Mwari watipa mukana wekuti tigone kuteerera shoko rake mukati mezuva ranhasi. Wanga uri munamato wangu vana vaMwari kuti mukupera kweshoko iri dai Mwari angatibatsira nekutisimudzira mukati mekutenda kwedu. Tichaverenga shoko redu mukati mezuva ranhasi tichishandisa musoro wenyaya unoti iwo ugere pamakumbo ani, ugere pamakumbo ani. Kana tikacherechedza kutaura uku, kana kuti ungava mubvunzo uri kubvunza pamusoro pemakumbo aungafarira kugara mukati meupenyu, muimbi wekwedu kana achiimba unoti iye pamakumbo aJesu ndopoga pandinogona kuumburuka ndiri. Saka muimbi kana achiti unofarira kuumburuka ari pamakumbo aJesu, handizivi vanhu vaMwari mukati mezuva ranhasi kuti iwe ungafarira kugara pamakumbo ani. Kana wafunga kuti wakuda kugara pamakumbo, ungafarira kugara pamakumbo ani. Ndiri kutaura kudai mukati mezuva ranhasi nenyaya yekugara pamakumbo iyi inogona kukupa upenyu husingaperi. Nenyaya yekugara pamakumbo unogona kuzvisarudzira kufa kana kuti kupera kweupenyu hwako. Saka handizivi vanhu vaMwari mukati mezuva ranhasi kuti iwe ungasarudza kugara patsoka dzani kana kuti pamakumbo ani. Isarudzo yako mudikani mukati mezuva ranhasi yekuti makumbo akawanda mukurarama, asi iwe ungasarudza kugara pamakumbo ani. Yakava sarudzo yaSamusoni pamazuva ake kuti asarudze kugara pamakumbo aDherira, zvakazokonzera kuti nemhaka yesarudzo yaSamusoni atenda kugara patsoka kana kuti pamakumbo aDherira. Nenguva yaakatora ari nekufarira kwaakaita kugara pamakumbo aDherira, ndo zvakazoita kuti azvifumure nekuzotaura zvose zvepaibva simba rake, zvakazokonzera kuti Samusoni upenyu hwake huparare nemhaka yesarudzo yaakanga aita yekuti waida kugara pamakumbo ani. Tichaverenga vhesi redu kubva kuna Luke chapter 8 pavhesi ya26. Panoti zvino vakasvika kunyika yavaGerasa vakatarisana neGarireya. Wakati achibuda mugwa panyika, mumwe murume weguta akasongana naye, wakanga ane mweya yakaipa. Nguva huru wakanga asina kupfeka nguo, asingagari mumba asi mumarinda.
Kana tikaramba tichiverenga nyaya yedu tichidzika, tinosangana nemurume wainzi Regioni. Bhaibheri rinojekesa kuti murume uyu kweupenyu hwake hwose wakanga ari murume wakanga ane simba yaikonzegwa nemweya yakaipa. Bhaibheri rinoti upenyu hwaRegioni wakanga asingakwanisi kugara mukati medzimba kana kugara nevanhu. Bhaibheri rinoti waiva murume wakanga ane mweya yesvina achigara kumarinda. Bhaibheri rinojekesa kuti hapana waikwanisa kumubata kana kukwanisa kumusunga, waigara akasungwa nemacheni upenyu hwake hwese. Asi kana tikaverenga Bhaibheri tichidzika, zvinonzi nerimweni zuva paakasangana naJesu mukati meupenyu hwake, Jesu ndiye woga wakagona kupedza kudzinga mweya yesvina mukati meupenyu hwaRegioni. Pavhesi randinofarira, pavhesi ya35, panoti ipo vakabuda kundoona zvakanga zvaitwa, vakasvika kuna Jesu, vakawana munhu makanga mabuda mweya yesvina, mweya yakaipa maari, agere patsoka dzaJesu, apfeka, ava munhu kwaye. Vanhu vakazviona vakatya. Ndiri kuti panguva dzino mukuteerera kwatakaita shoko, ringava sarudzo yako munhu waMwari kuti iwe ungasarudza kugara pashoka dzani. Asi patiri kuverenga vhesi rinotijekesera kuti Regioni kunyange akanga ane mweya yesvina, asi paakasangana naJesu vakazoona mweya yesvina pasisina, vakawana Regioni asarudza pekugara pakanaka. Bhaibheri rinojekesa kuti vakanga vachimuziva ane mweya yesvina, vakazomuona vatevera mabasa makuru akanga aitwa naJesu mukati meupenyu hwaRegioni. Vhesi inoti vakati vachisvika pana Jesu, vakawana Regioni agere patsoka dzaJesu. Ndiri kuti hama dzinodikanwa mukati meupenyu hwedu, isarudzo yomunhu kutsvaka choka dzokugara. Asi nemhaka yekugara patsoka unogona kuponeswa kana kuraswa. Wanga uri munamato wangu mukati mezuva ranhasi kuti kana tikakwanisa kuita sarudzo yakaitwa naRegioni mukati meupenyu hwake, mushure mekunge asangana naJesu, wakaona zvakanaka kuti handichaparadzani naye, zvakanaka kuti ndigare pashoka dzaJesu. Vhesi rinojekesa kuti Regioni wakazoonekwa agere pashoka dzaJesu, apfeka mukati meupenyu hwake, waizika Mwari murume waifamba asina kupfeka, waizika Mwari murume asingagoni kugara pasi, waizika Mwari murume wakanga asiri munhu kwaye. Asi mushure mekusangana naJesu, Bhaibheri rinojekesa kuti Regioni wakazoonekwa apfeka mukati meupenyu hwake. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, hainganiwo shuviro yako here mukati meupenyu hwako kuti paunosangana naJesu, kana wazogara patsoka dzake, haugoni kugara patsoka dzaJesu wakashama. Zvakonzera kuti vanhu vazhinji vafambe mukati menyika ino vasina kupfeka, kukonewa kusarudza pashoka dzekugara. Ndo zvakonzera kuti kunyange madzimai paanofamba mukati meupenyu, unogona kukwira bhasi agobva kuZimbabwe kunosvika South Africa akashamira varume vose vari mubhasi, nekuti mukati meupenyu hwake haasati aziva makumbo ekugara. Munhu unogona kupinda pekugezera pakavanda, woita 2 hours achiti uri kugeza akavanda, agozobuda ipapo agopinda panzvimbo yaanoti ndava kundopfeka nokuti ndageza. Unoita 1 hour akazvivharira mumba achiti ndiri kupfeka, asi paanobuda wobuda akashama. Unogona kutofamba chero mazamu pazhe, agofamba achiyamwisa varume vose mukati mebhasi. Zvinokonzerwa namadzimai vasati vaziva pamakumbo okugara. Vhesi inoti Regioni
paakagara patsoka dzaJesu wakaonekwa apfeka. Yanga iri shuviro yangu vateereri, kuti mukati meupenyu hwedu, kana tikasarudza kugara patsoka dzaJesu, tichaziva kunyangwe mapfekero, kunyangwe matauriro aRegioni akanga achinja, nekuti wakanga agara patsoka dzaJesu. Vhesi inoendirira mberi ichitiyo, wakazoonekwa ava munhu kwaye. Haungofumi uri munhu kwaye mukati meupenyu, unotoita munhu kwaye wasarudza patsoka dzekugara. Jesu ndiye unozokurayira, Jesu ndiye unokudzidzisa. Kana ukagara patsoka dzaJesu, kunyangwe matauriro ako anochinja, kunyangwe mapfekero ako anochinja. Kana ukaziva kusarudza tsoka dzekugara, Jesu unokushandura chimiro. Ndiri kutoti Bhaibheri riri kujekesa kuti pakasvika vaitevera Regioni vachida kuona chimiro chake chakare, vhesi rinoti vakawana Regioni agara. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, vamwe vanokundikana chaiko, chero kugara vanokoniwa. Vanogona kugara vanogara koga kana vakwanisa kusangana naJesu mukati meupenyu. Ririko dambudziko ravanhu vazhinji, chero akapinda mukereke unokonewa kugara. Asi Mwari ngaavongwe naRegioni wakasangana naJesu, akadzidza magariro, akaziva pekugara kuti ndogara sei. Vamai mazhinji vanotovigirwa mazambiya chero muchechi, achikonewa kugara. Zvinokonzerwa nekusasangana naJesu mukati meupenyu. Wanga uri munamato wangu, hama dzinodikanwa, kuti patiri kuteerera shoko iri dai ringatibatsira. Mubvunzo wangu unoti, kana iwe wafunga zvekugara pamakumbo, unogara pamakumbo ani? Nekuti makumbo mazhinji anosarudzwa navanhu kugara, anovapandutsa kusvika vaita mhandu dzemuchinjikwa. Asi vachagona kusarudza kugara pamakumbo aJesu, kunyangwe nezvimiro zvavo zvinoshanduka, kunyangwe matauriro avo anoshanduka. Nyangwe vaizikama savanhu vasiri vanhu kwavo, kana vakagara patsoka dzaJesu, zvichaonekwa kuti uyu wava munhu kwaye. Nemhaka yei? Nemhaka yemakumbo auchasarudza kugara paari. Vagara patsoka dzaJesu havararami madiro avo, havatauri madiro avo, vanosara vari vanhu kwavo. Chero nyaya dzavo hadzinenge dzine hanya neruponeso kwavanhu. Havatauri nyaya dzokusoma, vanenge vachitaura nyaya kwadzo, nekuti vanenge vava vanhu kwavo. Vanenge vakagara patsoka dzemunhu kwaye, saka vachafanana naye. Iwe unosarudza kugara pamakumbo ani? Iwe unosarudza kugara patsoka dzani? Pana Luke chapter 10 pavhesi ya 38 ndiri kutaura kudai, hama dzinodikanwa, iwe ugere pamakumbo ani? Hazvinei uri kufamba, hazvinei unenge uvete, kana kuti uri mubhazi, kana kuti uri kubasa. Mumwe nemumwe mukati meupenyu hwake uri kutorarama agere pamakumbo eumwe munhu. Zvinoonekwa sei? Zvinoonekwa nezviito zvaunenge uchiita, ndo zvinosarudza kuti kamuraramiro aka uyu ugere patsoka dzani, kamuraramiro aka uyu ugere pamakumbo ani. Saka ngauve mubvunzo kwauri munhu waMwari, kuti iwe kana uchirarama ugone kuzvipindura. Kana wafunga kugara patsoka, unogara patsoka dzani? Samusoni wakasarudza makumbo aDherira, yakava sarudzo yaSamusoni nemhaka yepaakafarira kugara. Samusoni wakazofa asina maziso nemhaka yesarudzo yemakumbo aDherira akada kugara. Iwe unofarira makumbo ani?
chapter 10 dzaLuke paverse 38 panoti, zvino vakati vachifamba akapinda mune mumwe musha, mumwe mukadzi wainzi Martha akamugamuchira mumba make. Iye wakanga ane munun'una wainzi Maria wakagaramo pamakumbo aJesu akanzwa shoko rake. Asi Martha wakanga achizvitambudza nokushanda zvikuru. Akauya kwaari akati, Ishe, hamuna hanya muchiwana munun'una wangu achindirega ndichishanda ndoga here? Mubudzei andibatsire. Verse 41, Ishe akapindura akati kwaari, Martha, Martha, unofunganya nokuzvitambudza nezvinhu zvizhinji, asi chinhu chimwe chinodikanwa. Nekuti Maria wasanangura mugove wakanaka waasingazotoregwi. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, tiri kushongana naJesu achisvika kumba kwana Martha. Bhaibheri rinojekesa pachena kuti Martha nemunun'una wake Maria vagere pamba setsika yaJesu pamazuva ake. Aiti akatenderera mukufamba nebasa, waindozorora asvika pamba pana Martha. Verse 38 inoti, wakati apedza kufamba ndokubva atsaukira mumusha mana Martha. Bhaibheri rinoti Maria paakaona Jesu achipinda pamba wakangomirira koga kuti Jesu agare pasi. Vhesi inoti Jesu achigara pasi, Maria kubva nguva yakasvika Jesu pamba haana kuzokwanisa kuramba wofamba. Vhesi inoti wakagara pamakumbo aJesu. Kana tikacherechedza vhesi yotiyo, Maria agara patsoka dzaJesu. Martha haana kuita hanya nekugara, haana kuita hanya naJesu. Wakaramba achishingaira nebasa repamba risinei neruponeso gwake. Asi munun'una wake wakazviziva kuti wasvika pano ndiye muponesi. Kana Jesu asvika pano, handina kodzero yokuramba ndichishingaira nezvisingaponesi. Vhesi inoti Maria wakasarudza makumbo ekugara. Nguva yose agere pana Martha, chero bhudhi vake Lazaro varipo, hatisangani napo panoti Maria. Pane zuva raakagara pamakumbo aMartha, hatisangani naMaria achigara pamakumbo abhudhi vake Lazaro. Tinozoshongana naMaria. Jesu asvika pamba, wasarudza makumbo ekugara. Vhesi roti Maria wakagaravo patsoka dzaJesu. Nguva Jesu agere, Maria akagara pamakumbo vachikurukura nyaya dzeruponeso. Jesu kana akasvika pamba akawana Maria asingagoni kupfeka zvakanaka, wakava mukana waMaria kudzidziswa naJesu mapfekero. Vachitaurirana, Maria akagara pamakumbo aJesu. Kana Maria akanga asingazivi, ane kutaura kusina hanya, yakava mukana wakanaka kuna Maria kutsiugwa naJesu achipuwa muraramiro wakanaka. Maria akawana dzidziso zhinji apo sisi vake vaingoshingaira nezvenyika. Maria akazviziva, handingapedzi nguva yangu ndichibika chimoto kuti Jesu adye, nekuti Jesu zvaasvika pano ndicho chingwa cheupenyu. Maria akatora nguva yake agere patsoka. Zvakawanikwa naMaria, Martha haana kuzviwana, nekuti Maria wakaziva pamakumbo ekugara. Jesu dzidziso yose yakanaka, nekurayira kwose kwakanaka, nekukura pakutenda, nenguva dzokunamata, Maria wakadziwana panguva yaakagara patsoka dzaJesu. Vhesi yoti Maria
achipedza nguva agere patsoka dzaJesu. Sisi vake vakanga vachishingaira kubata icho nechocho zvisingaponesi. Vhesi yoti pazasi, nguva yareba Maria achiumburuka pamakumbo aJesu, Jesu achifara nenguva yakava nayo naMaria. Vhesi inojekesa pachena yoti Martha wakauya kuna Jesu ndokumutarira nechiso chakagumbuka, akati, muri Jesu werudzii? Chinguri chagara munun'una wangu pamakumbo enyu, ini ndichitambura ndogane basa. Muri Mwari pakudii? Usina hanya, masvika pano kare, ini ndikabika ndikapedza, ndikatsvaira ndikapedza, ndakoropa ndikapedza, iye zvino ndawacha hembe dzikaoma, ndava kuto aina, asi munun'una wangu wakangogara pashoka dzenyu. Imwi kana muchireva shuwa kuti muri Mwari, tsiurai munun'una wangu abve pashoka dzenyu, avuye andibatsire basa. Vhesi inojekesa. Jesu wapindura Martha, unomutarira unoti, Martha, Martha, munun'una wako Maria uyu wasarudza chinhu chaasingatoregwi. Izvi zvaitwa nomunun'una wako izvi ndozvoga zvinofanira kusarudzwa navanhu mukati meupenyu. Zvauri kushingaira nazvo zvose izvo Martha izvo zvinosara mukati meupenyu. Munun'una wako wasarudza chinhu chaasingagoni kutoregwa mukati meupenyu. Ndiri kuti hama dzinodikanwa mukati menyika ino, vamwe vari kunungwa vakafa vachishingaira kuunganidza fume yenyika ino. Vamwe vari kudhirikigwa nemigodhi kukorokosa vachizama kuunganidza mari inosara. Vamwe vachivaka dzimba pamusoro pedzimwe vachishingairira pazvinhu zvinosara. Vhesi yotiyo, Maria wasarudza chinhu chaasingatoregwi. Kana pane zvavo zvakanaka hama dzinodikanwa, kuva nepfuma hakuna kuipa, kuunganidza ufumi hakuna kuipa, asi vakaropafadzwa vachati kana vada mari voida vagere pamakumbo aJesu. Vanenge vafunga kuunganidza zvavanoda kuunganidza, vaunganidze vagere pamakumbo aJesu. Nekuti zvose zvatinoshingaira, tichishayiwa mukana wekunamata Mwari, tichishayiwa mukana wekuita basa raMwari, tiri kungozviunganidzira koga kuti vanotora vagotitorera. Vamwe vari kutitorera zvataunganidza, tivate vanouya vachiba. Takasunura zvinobiwa, tiri kushingairira pazvinhu zvisingatiponesi. Wanga uri munamato wangu hama dzinodikanwa, kuti tigone kuita sarudzo yaMaria yekusarudza kugara pamakumbo aJesu. Izvi zvoga izvi zvokunamata Mwari izvi zvokugara muna Jesu izvi ndo zvisingagoni kutoregwa munhu mukati meupenyu hwake. Zvimwe zvose vanotora. Tinogona kuunganidza pfuma, asi vanogona kutora. Unogona kutokona kunamata Mwari uchifunga kuti murume wako unonyanya kukuda stereki, asi murume wacho vamwe vakadzi vanogona kufuma vakakutorera. Unogona kukonewa kunamata Mwari nekuunganidza hembe dzokupfeka, dzimwe dzacho musi waunofa chero wogwara siriyasi vanokutorera. Zvose vanotora, asi vachasarudza kugara pamakumbo aJesu. Ndivo voga vachasarudza chavasingagoni kutoregwa. Zvimwe zvose tingava nazvo hama dzinodikanwa mukati meupenyu, asi tikaunganidza zvinhu, kana tisiri patsoka dzaJesu, tiri kushingairira pasina. Vakaropafadzwa vachati vahwa shoko vasarudza pamakumbo ekugara. Maria wakasarudza kugara patsoka dzaJesu. Ndiri kuti kudiko hama dzangu, ndiri kuti matambudziko akawanda, asi vakaropafadzwa vachati chero vakafigwa vanochema vari pamakumbo aJesu. Chero ukarambwa nomurume
uchachema uri patsoka dzaJesu. Chero vana vakasakuteerera, chema uri pamakumbo aJesu. Utano hwaramba, chipatara chasarenda, majekiseni namapirisi zvaramba. Wadini kuchema uri patsoka dzaJesu. Izhara here yanetsa kumba, Jesu ndiye chingwa. Chinyi chanetsa, kana kuri ugwere, Jesu ndiye murapi. Kana kuri kusateerera kwevana, Jesu unoti ndini ticha. Wadi kuita zvose zvako uri pamakumbo aJesu. Mubvunzo wangu, kandiwe ugere pamakumbo ani? Vakaropafadzwa vachaita sarudzo mukati mezuva ranhasi. Mwari ndaneta nekugara pamakumbo akawanda. Vamwe vakagara pamakumbo mazhinji, vakapedzisira votaura dzimwe nyaya dzakapedzisira dzavhiringa pfungwa dzavo kusvika vapedza pfuma yose ichiinda kumakumbo avakanga vakagara. Vamwe vakagara patsoka dzakazoti madzimai acho akati atogwa navamwe varume, ivo ndobva vatsvakigwa matsotsi vakapondiwa. Zvakanga zvabvira patsoka dzakanga dzakagariwa. Asi ndiri kuti hama dzinodikanwa, waneta nokugara pamakumbo akasiyana siyana. Ndandichikukokavo mukati mezuva ranhasi kuti wadii kumbochinja pamakumbo okugara uye pana Jesu ane ruponeso. Iwe ugere pamakumbo ani? Kana ari pauri kundinzwa wakateererawo mharidzo iyi, ngauve munamato wako munhu waMwari. Ndaneta nokugara pamakumbo ana Dherira, asi sarudzo yangu Mwari ndoda kuuyawo patsoka dzaJesu. Kana vana Regioni vakagona kugara patsoka dzaJesu, vakavonekwa vapfeka vava vanhu kwavo, neniwo Mwari ndinozvishuvira kuti kana ndikagara pamakumbo enyu ndigoziva kuti kupfeka kunopfekwa sei. Kana wagara patsoka dzaJesu, chero uri mukomana, unovonekwa chero namagerego ako, unovonekwa chero namapfekero ako. Hauzorembedzi tirauzi uchiriisa pasina chivuno, uchapfeka zvakanaka. Tovaona kuti iye zvino wava patsoka dzaJesu manje. Hauzofambi namabhurugwa 7 akarembera, kana wofamba wenge wakaisa mbudzi mutirauzi. Zvinoda vanogara pamakumbo aJesu, voziva mapfekero, voziva magerego, voziva matauriro. Kana wagara pana Jesu, haungoti chero zvawamwa, chero zvawadla. Ndiri kukukokai hama dzinodikanwa kuti mukati mezuva ranhasi ngativeone sarudzo iyi. Regioni wakagara pamakumbo aJesu, naMaria akasarudza kugara patsoka dzaJesu. Zvose zvakawira Maria mukati meupenyu hazvina kumuremera, nekuti zvaimuwana akagara pamakumbo akanaka. Jesu achimubatsira mukugwadziwa, mukufigwa, mukuvengwa nasisi vake vachimupopotera. Jesu akamusimbisa kuti pamakumbo angu usabva, nekuti chawasarudza ichi Maria ndochoga chausingatorerwi. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, Mwari ngaatikomborere, Mwari ngaachiitire zvakanaka. Pakupedzisira nyika ichipetwa, voga vachakwanisa kugara pamakumbo aJesu. Ivavo voga ndo vachaponeswa. Dai Mwari ngatikomborera nokusingaperi. Amen. Chena ngenyiwo maropa a Jesu ega akana kisa anondichenisa basi ndinoziva maropa a Jesu ega ndinosunungurwa ndi maropa a Jesu ega ndino
basi maropa a Jesu ega akanakisa anondichenisa basi ndinonziwa maropa a Jesu ega hakuna chimwe chiro maropa a Jesu ega kurekera zvitadzo maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa a Jesu ega ndirusimiro rwangu na maropa a Jesu ega nekururama kwangu maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa a Jesu ega mbiri noimba maropa a Jesu ega rukudzo ndinounza maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa a Jesu ega basi ndinoziva maropa a Jesu ega basi ndinoziva maropa a Jesu ega